pamumvuri kutonhora kana tingosvika kwedu panapa kune chingonzi murogesa muri kugesa baba kuda pataka kwaini ndiri munhu andamba nemvura muri munhu wemvura muri vemvura ka mamurimo vana mamoyo kunonzi muri sesei baba kuda esi kuda tondayotiriga ndimboona kuda makuripo kuri sei ndikuona bhizinesi riri kukura tiri kuzama vangaita sei vanhu vanozama ndizvozvo zvinhu zvacho zviri kuda kuzama endaterega inimbomusiya ari pana achiotengesa ini nchimbogwa nekumbowana fodya iri kufamba asi ya vanombonunga because ma20 awo ewhite ndeichita 25 iyo yeblue ndeichita 15 rand 15 rand memeuda mari arachi iyo cross yeblue ndeichita ndoitora kusina zvineiita zvikuma 85 ndozvona kujobheki zvakachipa zvekuti kujobheki vandozvitengesa kuma12 rand chipaketi lakini yakachipa ndokwainobva ikoko ndokwavanoitora munomu inodhura because vane vaitora ikoko toti kana vanhu vane vachitoka ikoko pamwe cross rachitoka zvikuma 50 rand handisi mazviona manje chakudzai next time kana ndoenda monza ndokuhodherai iyo yewhite ndo inoita 200 cross rewhite iyo ndo inodhura iyo inofamba ka iyo white kuda uya mudhuze tingumorose tafambira kohona iwesi wakura kusvika papo uri kukura majairisi kuda uyu komana akura uyu kuda ushu akura kuda adhuvelisi kuda uyu guys anda hembe dzewinda kuda uyu guys mamuona ka ana mateki akasimba anda mateki akasimba kuda echando mateki akasimba kuda uyu mamuona ka vasa zvinoitika ndezvekuti dzimwe nguva ndinenge wati ndoda kudai chinhu pamwe wechiwa kana dambudziko rako wopedzera wambokudiwa mukanga ndezvekuri ndezvekungorimaindana ndezvekurimaindana plus isusu wacho maproject atetina wakawanda vana vavasi haasi kudega vakawanda tine vamwe vari kuzimbabwe tine vamwe vari muno umu tine vamwe vari uku kunonzi kuiko toenda kweva uku chichiva chiri kutopfeka madhaipa checho vakafirwa vatiri kutochengeta isusu saka zvinoti wandei zvinoti wandei muri kumhorosana baba kuda guys muri kumhorosana baba kuda vakasimba here haisitiri nani aiwa zvinoita kuda wakuchiri kupfeka sezani dieta kisaisma urala sezma 4 alright guys kuda uyu wedu webhutsu wedu wemateki kuda wedu wemunhu angangomutengerawo mateki akasimba simba guys kuda uyu anogona kungomutengerawo teki rakasimba simba chete hidha kuda uyu guys anogona kungomutengerawo matekisi akasimba simba kuda uyu guys anogona kungomutengerawo mateki akasimba ekuti anolasta ichando iwinter right now size 4 aite 5 anti size 5 hanzi muri kugochegwere magizadzi ari kutogochwa ayo ari pai magizadzi ayo ayo magizadzi ayo ari kutogochwa ayo patori makastoma akatemera da kutenga magizadzi guys size 5 boots dzechiboys kana ane boots dzechiboys chero dziri saru guys chero masneakers chero ari masaru boots dzechiboys kana hembe muri kuona size yake kana hembe please sendai kunoku nehembe kana muinadzo hembe chero dziri saru handitika nemabhutsu dzakasiyana dzakawanda size 5 nehembe mamuona kuda handiti atirebei mbijana handitika ingosendai kunoku please there is kuda anodzida chero muine mabhuku chaiwo mabhuku egrade 4 mabhuku egrade 4 sendai kana muine matoys chaiwo matoys amusingasashandisi amuzara anoshandiswawo nemwana please sendai kunoku magizadzi ari pai
ayo magizazi kuntingere zvimagizazi naimi vanhu imichwa mungangouya pana vamongo ukomenda musanditengere magizazi itayo kwambala here sosi yababa kuda secret sosi yavo unaiziva here ukanongoseka baba kuda ndivonditirawo magizazi yenyaya sosi yenyu yaya nimbodla unotozo kutamba nayo ukadla 1 iwe unoramba uchingodla iwe Faith nepi yako Faith kwatauri sei Faith wanetsa mfana wangu ma-street umu neni chibharuka hangu nokuseva Faith usadaro iwe okay azi ndakajambwa nenyaya kuda alright Veronica unozouya kundokupa link yacho wonyatsotanga naye handingambokwanisi kutanga nayo but kuda mwana wedu mwana wepana padiaries Faith muchazi ndichakupa link kuda mwana wepana padiaries mwana wedu panapa ndichakupa link moni So what is it? Right. Chaka. Yeka mutenge zvigo keli wani. Vasikuda musaba manigidza kava musaba manigidza kuti vanhu zvakasika. Kuviga fana kufila kula ufana kwanya. Vanga sinambozviravira. Chikafu aiwa chikafu fana kunziko. Ufana uchifila kuti ndoda kudla chikafu. Mpeyu. Kana, vanga sinambozviravira na. Musire mripiri. Extra hot. What strong, man. Yeah, strong. Ita wamtenga zvinzona kaiti zvisingaiti nyama inopika ndoka inopika secret sauce yenyu inonaka shoma yakaipa hamuna shakara zvidawe angoiravira anotodzoka yausigwe angoiravira anotodzoka chete saka ravandise zvinganira shachua yanga sina chidu saka ndipesa wani anayo ndamupa ngezi saka ndise 1 here zvite 3 ndise mhiripiri sese oh do you want extra hot akura guys akura baki vari kumuchengeta zvakanaka vanhu asitorarama nenyama nyama todla anytime hakuna munhu otibvunza modla anytime nyama hakuna munhu okubvunzayo dira imi muchiitengesa muregerere zvanaka imutishengisa muregerere nyama yantoroko kusvika zvanaka nyama pachena pasina kuwanda pachena paveve vaudzei vaudzei vana kiti madhaiza kuti nyama munodla pasi pamunodira hakuna zvokubira zviyani vaudzei fefe kuti nyama munorova nyama muna zvokuti kwai kudii vamwe achifuchira matemba emuchiri wanyama vakatarisa munhu wese achizviona asi zvokuvanza kuti baba kuda ndevenyama asi zvokuvanza iwo vamwe muchingodla ri mumaveji majocho baba kuda chingorova nyama mungati kudii takatogwinyakava chingudza mutogara neutano takuro tiramani vekumhangu mutenga nyama ubate nyama ndakavabudza iko zvino vese vanotenga nyama pano ndakavataura kuti chipiri musi wa 1 inokwira inenge yavatini nyama inenge yavatini zvinoda kuti kutengwa haikutengwa plus yakakwira nekokwati ndositoka mabhokisi akakwira ndaakustoka bhokisi ne300 aiwa kana zvakwira nekodzero yekwiza 320 kubva musi wa 1 kubva musi wa 1 ndakatovatara inenge yava10 tichakuzivawo plus vanotouya vanotouya bhokisi kuti panogadzika nyama nemwoyo wese itazvo zvakabatana ndo maitokusida machigota mavhorosi pana handigochi ndogocha usiku mavhiyana ariko kufiriji pane mavhiyana ndototora munhu mogoti mavhiyanya ndoita hazvo kungomadzisa pamuna imari zviri 324 change ndinayo kana pasina change ndochinja musasha taabva kana pasina change ndochinja handi yakushidawo tutai chimwe 1 ndovaisira mhiripiri kana kuti havadi nandoda mhiripiri tsama tsachekele kivele fale kaivona fela yadi 20 kuda kuva ntasheleko nyama kucha kubva mbuye nyama kuda kuva ntashere nayo kuva nyama zvenyama kuti kona yami zvauri kutoa nyama serious ndiko nyama yazvo akutopera amufarira mhiripiri kai kuva neshoko yo kucha kubva mbuye nyama presha haisi yakupenga inonakisa ainaka mibino nakadaruka ningiriri baba bakula
Vane vamwe vakatowanda kutokoka kuti handei tinodla nyama. Because apa nyama ino nakadarika ningi. Azvofambidzana nenguva. No. Dzacho zvopa zvaita. Zvafambidzana. Unaga? Panofamba. Ivo tsangisawo mazimba. Ende chinhu chakanaka chero mukada kuti chakaipa kamokuonekwa muri wrong mesi. Moda kuti chinhu chakaipa. Nai, aiwa ndingati chinhu chakanaka ngavatendewo kuti chinhu chakanaka. Hapana munhu anochichinja. Hakuya kwangosora. Chakanaka sezvozvo. Zvongoramba zvakadaro. Aiwa habasa toenda mberi naro adzokere sure. Totoguma tasvika kwatinoenda chaipo. Ndibate kana unadzo hembe dzacho ndibate nehembe ndibate kuseri. Sei nyama iri kuita sei? Ndibate maka muri papi nenyama yedu muri pa malevel aya akashata. Malevel ara kuda ni nyama level nyama manya ngambo nyama nyama ino nakadarika bero hopa ndo darika bero vakatoshata kuseri. Aiwa muboriswa nyimba napa. Aiwa still right vataurire kuti sakanaka tiri vatsvene. That zim chick, that's beautiful, that's very nice. Guys, nyama ino nakadarika bero. Yakatoshata. Yakaipa. Kuseri chaiko chaiko. Kuseri kusingasvikiki. Kuseri? Kusvikike zvokumhanya. Kuheno. Kuseri mai yakutopera kwaKuda ichisa imwe apa. Yakupera plus nasi Sunday. Atishopera dofa. Sama tuchaisawo. 76 change yedu yavapa. Kutora change yedu yavapa. Wangotoramba ikono zvakunaka. Tatora svinga 34. 4. Ndawatobhayisa. Saka zvofokura 68. 68 right. Muzera abhero kwaKuda. Abhero ndiani? Ndichakusendera nyaya abhero. Asati asvika kuna nabhero chiri kumashure. Ndichakusendera nyaya abhero. Right. Atitleso. Aiwa kuseri aiwa zvakatobatana zvakasangana aiwa hana mwari Kuda pane munhu atane bhegi panapa bhegi rero rikatumirwa kwaanchaye naro isinyaya isitiripo pano kuva nemisa kuna kwatomboenda teti chingotogadzirisa nekutongoona zvinoita kuti vanhu vainde mberi nokurarama hanzi vazoti kudi asking for myself unovada here tambo ndibate watuwada kuti utano idanga vauzei kuti mune utano sei tell them utano kuregedzera zvakangodaro vakagwinya vakuda vakagwinya utano huri chii apa murume cheche vakuda murume chaiyo nzadzi yangu nya abhero chaiyo zvakaperera aiwa kuseri zvese zviripo notendwa kana uri kuvada unondibata kuseri vakuda ari pavari single vanongofana ngosvika pana vatete chete hanzi ndovada good tamzai hauna kudyira bhonzo kunyara hauna kudzira bhonzo kunyara uya kuwhatsapp dzose zvinoiswa pana vatete uri right hidha uri right aripo vasvike tichivavona kuti unoya kwandiri unokuya kwandiri ndindogadzirisa nyaya dzese mugwara zvotopinda hapana chinoramba zvopinda ndobhadhara zimchiki zviri kupi kueastern cape ndobhadhara unotumira nepep stores kana tunotumira nearamax vakuda murume asi kana wauya pana pamake sure tinogona kujima kweza vakuda anojimisa mhanya toita zvese tinostrecha tinoita aiwa panoitwa zvese vakuda vanojimisa kana uchinge wada vakuda omeka sure kuti uri busy pora uchimbotatamuka makumbo udawo uchimbomanya andimaona saka tochida munhu akagwinya saka panoda munhu akagwinya panapa usangoda kuzouya panapa urega kugwinya munhu unozosvikawo takakotama zvina aiwa kana uchitokotama unofanirwa kukotama uchita zvinhu zvine order uchita staira kwayo exactly lenye vakuda nguva nguva imiri ishapu foni yako yano asi une shapu asi aipanganyi ine nguva rine dambudziko zimanene apa ticharigadzirisa isinyaya ticharigadzirisa dambudziko riripo parongodambudziko ine chirikumbogwa nekuwacha vanzvadzirega aiwa ndamunowacha siregai tishinda chingopesa chavanitaura kuti kana ndinotora bhasi aiwa zvinondongokarika muchangona ndakarika ndasvika muri papa muna kwamunoenda musambohlama totivaona takadai aiwa kuda baba ibebi mwari vakachengetwa zvingaiti baba vari chapo ne
Marasa aiso China kuruye kai. Ubo level dipo pai. Nkomana hayiwa no. Ndoda kuti izvezvi manje ndototi kandapedza ndodii. Ndoda ndotochaisa. Apa pasara tu inotokera manje. Oh, muda pese zvirizvo. Zvangopera ndototora ntopo. Alright. Mobikira ndati mwana anoda zvinhu zvake mukaka yake chichichi unodla nemukatsadzo. Alright kwaKuda. Ndokokona mongo tira ndasvika. Alright sharp. kwaKuda. kwaKuda hanzi anonyepa mani vanhu venyama. Vakamba vanongotipromisa vachinyepa. kwaKuda madhari zinonawo nyaya yekunyeba makwinda mbiriwo makumana. Mukuona kuti makwinda mbiri nenyepa kwaKuda. Hanzi madhari anonyepa anotipromisa hachaunzi. Muona takuendesa mbiri kwaKuda kuziva tinonyepa wakomana ka. Pane munhu akavanyepera papa tinoda kutengerai boots size 8. Hana kuvatengera. Saka ndonyaya vari kutaura. Zvozvo kunaka. Hanzi ndila nyama. Hanzi ndila nyama everyday kwaKuda. Aya kutaurisa vanenge vane zvimari mari ndofungwa vakashanda. Fola vane mari. Guys, msata kana waguta ntaurisa kana nzara utaurisa moza. Saka reba kwaKuda vese mondibata. Nyama china kwaina. Dari kabiro. Asa 7 enough. Tambu zani ndote zwako ni. Ndinde zwako. Wanga chiwasha. Antaeleza kumba kwa chiwasha. Chida kwaKuda mkaka yake nedoi. Achipa kwaKuda mkaka yake nedoi. Ndani sidiwa nanchipa mkaka nedoi. Wanga chiwacho. There's thank you. Ngai nemena kai. Chiro ka ndihona achibvisa mudhishi kugezera nokudla ndakaiginwa. No. Ndauza kuti zvinenge zvakapurisana nenge achida kubatsira kwaKuda zvavapledza kuti zvinowandirawo vanhu pamutambo. Ani ndavadza chokwadi. Pamutambo zvinogona kuvawandirawo vanhu. Vane maona. Guys, ndanangoti muone kuda. Naizimchiki shipping inenge chibhepi kodzi shipping iti ndobhadhira transport kubva ku-Eastern Cape. Western Cape kana zviya Eastern Cape. Port Elizabeth PE. Ndobhadhira transport yedanti. Dzakuda ndinobhadhara. But dzechisikada idzo kana pane ari kudzidawo dzechikadzi icho ngachibhadharire nangu dzechisikadzi handisi kudzida. Ndikuda dzakuda cheche. Dzechisikada handisi kudzida. Saka kana pana ndau dzechisikada mupewo. Isitobhadhara dzeshipping yakuda chete. Because haana nhingirikiri. Ndaona kuti haana boots. Ndamona kuti haana boots. Boots dzakapfeka dzakadambuka. Boots dzakapfeka dzakadambuka. Ende boots dzisi takazitenga ndindidzoka. Ndisuka takatenga boots. Yeah, tsvagawo umwe mudhari unopa hembe dzechisikana. Guys, ndozvakatonaka izvi kugamana. Tsvagawo umwe munhu waunopawo dzechisikana. Ininiwo ndine bhutsu asi mahiri. Ndine bhutsu size 8 ne7 my heels. Kana uchipfeka size 8 nebhutsu uchipfeka my heel. Kwete kuzonditi kwa yondivika inbox ndatora mahiri kuti utengesa. Ndoda munhu anopfeka. Andika asi unobhadharawo shipping. Yotogwa. Unozvibhadharira wega shipping. Ini bhutsu ndinadzo ndoda kupa. Maiwe chandawira nepano iro dhereyo. Nemwari. Zvatichanyura nhasi. Zvakaoma zviri pano. Hakuna kansela. Hey. Everybody say the good name. Pindai kana nzadzi.
Hanimaona. Ini ndinadzowo boots guys, anoda boots anozata anopfeka maheel size. Ini ndiri munhu wemaheel guys. Ndiri munhu wemaheel size 7 ne8. Unongozvondibata asi shipping unobhadhara wega. Iyo transport yadai kunetaurwa. Unobhadhara wega yekuti ndikutumire maboots acho. Ndinadzo kana uchizidawo undibatawo. Toona kuti ndadini. Unopfeka maheel ere France. Kana size 7 uya unobhadhara shipping wega. Unobhadhara transport wega. Kana uchidzida ndinadzo. Dzadzitotori dzangu ini kungochete ndikungobvisawo hangu ndaka upgrade wardrobe saka dzese dzakaridzi ndikubvisa. Ndikungobvisawo zvangu. Unomaona ndikungobvisawo They're still building this thing up to now. What? They're still building it. Alright guys, ndakuinda ndanangoti muone kuda. Ndakudzima life ndanangoti ndione muone kuda nditi. Ndanangoti muone kuda. As long as nomsa uchidzipfeka boots achona no problem. Nondibata ku WhatsApp. Toronga tuno as long as chingobhadhara shipping yekuti dziuye ndinokutumira aisi nyaya. Ndakuinda guys. Andichimbomwira mvura tete. Ndina mvura wena mumotikari muno amuna kana mvura. Ndina mvura. Chiblessa nayi comment section imomu. Ndakuinda guys, ndichiblessa nayi comment section hangu. Anenge angotanga kundibatawo mukandibatawo muri 3 ndodzishare. Ndongodzishayanisa makadaro muri 3 makadaro. Ndoshare boots acho moona kuti ndongoshare unchingodaro. Saka guys iripo antika yeah, we accept kana uchipfeka chete no problem. Guys ndakuinda tobatana kuseri. Bye bye.